Mama ndakuenda ndapedza. Nakuenda kupati? Munhu anofanira kukasira kudzoka kupati handitika. Munhu akangofoika ngochaya munhu anozwa kuti kune kumba. Ina handizvokuya panapa ndichitukisiwa nababa wako handiti. Ipati yekundotamba yazvisi zvechikoro. Saka munhu anofanira kukasika kudzoka kumba achizwa kuti mangwana achazoda kuenda kumwe kunhu. Kuti utendedzewo unofanira kuziva kuti unoteerera handitika. Mokasika kudzoka handiti. Ngamachena fana. Siya wanipawo kaglazi remvura. Kati bawandi vari drink. Bura. Uyanaro ri drink. Ntambizoka foni yangu. Kuona kuti ndine mari here muiko keshi. Ati iko keshi futi. Keshi yoneza mazuva anaya. Chindipa wallet yangu utasampesi yangu uye ne wallet yangu ndikutarisire mari yekundoshandisa. Nanofanira kuziva kuti kumba kune kumba kana aenda kupati. Kwete kundoti nyanyanya. Kukangamwa. Ndandizvo munhu uya panapa achinditira minana undosvika wodhakwa ikokoko. Panapa ndoyanika kurakasha nditi. Dola iri unokwira kombi handiti. 50 unodzoka ne20 yangu wondoshandisawo 30 kune vamwe handitika. Siya wandipa kandi ndichekerowo watermelon mufiriji. Mama mfurungo wanza zvekutuma ndoenda nguva muchindikasikodzo. Sada nditira mashuro azvo. Saka kukutendedza kuinda kupati kwandaiti yadova mhosva. Hauchadotumiki. Ndichadokufa ngokutuma kana wandoenda kupati watova murungu hauchadotumiki panopamba. Hayi usanditira mina newo zvo ndipe watermelon. Kuenda kupati kwacho. Ndoda kuti kwa yadova mhosva ubvumiza munhu kuti kwa ichienda kupati yadova mhosva yangu ini. Ndakutendedzerei manditendedzere kuinda kupati hamchatofa ngondituma. Maplate anga ari mutsinga azosukwa here? Hana. Maplate anga ari musingi kuti hana kusukwa? Natasha usanditira mashuro azvo. Saka anofanira kusukwa nani? Ndinofanirwa kusara ndomasuka. Kwete. Nokuti Natasha waenda kupati. Ungasanyora tsamba umusha kwabambo vako kuti kuno ndagarika. Saka ndinofanirwa kusara ndomasuka. Ndidzororo mari yaenda kupa. Umbosuka maplates. Nozotora kana wapedza kusuka maplates. Tichiona kuti nguva dzacho dzedza papi. Ndanosuka kurumidza kusuka maplates anga ari musingi izvezvi. Ndinosuka maplates anga ari musingi ugoya panapa wotora mari yacho woinda. Ngeta mashuro ekuti kwa munhu angaenda kupati kwa ndoenda kupati mina kwa hweya kwati ndoenda kupati usiya maplates akazara musingi kudero. Ndindosara ndomasuka. Inodliwa pati. Ndodla pati pano. Sura zvisina nebasa rose.